Manheru akanaka vana vaMwari. Manheru anisati tapinda mushoko raMwari, ngatinamatei. Mwari Baba, tinokutendai nokuti maswera makatichengeta. Toda kukutendai Mwari nokuti munoziva zviri mukati mepfungwa dzedu nehana dzedu. Tinokumbira Mwari kuti mutipe mweya mutsvene ave anouya pakati pedu. Tinokumbira Mwari kuti mweya mutsvene ave anotizarurira mashoko enyu, tinzwe zvamunoda kuti tinzwe pazuva ranhasi. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu, amen. Manheru ano regai nditi nditange ndichiti muupenyu hwedu tinoona tichisangana nechinhu chinonzi CV kana munhu achitsvaga basa kana nezvimwe zvinhu zvaanenge achida kuita muupenyu. CV inonge iri chinyorwa chinoratidza chimiro chemunhu iyeye, kubvira kwaanogara, foni nhamba dzake, akadzidza kupi, akadzidza chii, akaita mabasa ipi, akashanda kupi nekupi. Saka CV chinhu chinotipa nenguva pfupi pfupi chimiro chemunhu kuti akaita sei, anokwanisa chii, anoitei mukati meupenyu hwake. Saka kana tichinge tanzwisisa CV, ndofunga kuti hazvichatinetsa kuti tinzwisise nyaya yedu yanhasi yaJohani Mubhabhatidzi. Musoro wedu wenyaya uri wekuti kana matambudziko aunza madhautsi muupenyu hwedu, tinoita sei? Kana matambudziko aunza madhautsi, tinoona muenzaniso wakanaka kubva kuna Johani Mubhabhatidzi mubhaibheri. Tichaverenga mashoko kubva kuna Luka chapter 1 verse 15 na17. Luka chapter 1 verse 15 na17. Inoti verse 15, nokuti iye uchava mukuru pamberi paShe, haangatongonwi waini nezvinobata, uchazadzwa nomweya mutsvene kubva padumbu ramai vake, uchadzorera vazhinji vavana vaIsraeri kuna She Mwari wavo, uchafamba pamberi pake nomweya nesimba raEriya, kuti adzorere mwoyo yamadzibaba kuvana navasingateereri kuuchenjeri hwakarurama, agadzirire Ishe vanhu vakamugadzirirwa kwazvo. Ndio mashoko mascriptures atikuverenga ekutanga. Echipiri ngativerenge kuna Mateo 11 verse 11. Inoti, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kuna vakaberekwa navakadzi hakuna kumuka mukuru kuna Johani Mubhabhatidzi, asi muduku muushe hwokudenga mukuru kwaari. Chokutanga tingati kuona CV yani yaJohani Mubhabhatidzi. Mwari akaanaunza role yaJohani Mubhabhatidzi John iye asati aberekwa. Tinoziva kuti kunyange kuvaprofita akataurwa pamusoro pake, achizonzi achagadzirira nzira yaKristu. Ngirozi yakati kwaari achange ari mukuru pamberi paMwari, ikati achauya zvekare mumweya nemusimba raMwari. Apa tanzwa kuti akauya nemweya nesimba raEri kana kuti Elijah. Saka tinoona kuna Mateo 11 verse 11 kuti tinotaura zvekare kuti murume uyu akanga anzi mukuru
kune vanhu vose vakazvarwa nomukadzi. Saka tinoona apa kuti munhu ane CV yakasimba chaizvo. Hazviperere ipapo chete pakuberekwa kwake kana zvakataurwa nengirozi kana kuti naMwari asati aberekwa. Tinoona kuti izvo kunyangwe Johani akushanda, akanga achishanda ari mudhezeti. Hapana nzvimbo yakaomarara kugara sedhezeti. Nasati ndamboenda hangu mudhezeti, asi nemanzwiro andinoita nekuona kwandinoita mapikicha emadhezeti, handifunga kuti inzvimbo yakanaka yekuti munhu ngagare uchiopareta uri imomo. Asi ndinovimba kuti Mwari akanga ana Johani Mubhabhatidzi, nokuti ari mudhezeti imomo, hanzi mhomho nemhomho dzevanhu dzaiuya dzichimutevera. Saka yanga itori mumwe munana watinoona muupenyu waJohn Mubhabhatidzi, kuti munzvimbo yakadaro mhomho dzaya dzisingazeze kuti dziuye dzizomuteerera achiparidza pamusoro pekutendeuka kuti vanhu vateere Mwari. Chimwe futi chatinoona pamusoro paJohani Mubhabhatidzi ndechekuti akaona Mweya Mutsvene uchiuya pamusoro paJesu Kristu paakamuombeka muJordhani. Tinoziva kuti Johani ndiye akabhabhatidza mambo Jesu Kristu. Saka apedza kumubhabhatidza achiri mumvura, hanzi Mweya Mutsvene wakauya kuzogara pamusoro paJesu Kristu. Johani Mubhabhatidzi akazviona izvi first hand. Saka tirikuona kuti tikaverenga kuna Johani 1:36 anotaura zvekare kuvadzidzi vake achiti, tarira gwayana raMwari, achireva kuna Jesu Kristu. Saka munhu watingati anga azere neruzivo pamusoro paJesu Kristu, akanga achiona kubata kwaMwari kunoshamisa kunyangwe muupenyu hwake, mune zvaaita zuva nezuva. Asi nerimwe zuva Johani Mubhabhatidzi akasungwa namambo Herodhi. Mambo Herodhi vakanga vatora mudzimai womunin'ina wavo kuti aite mudzimai wake anonzi Herodhiasi. Saka Johani Mubhabhatidzi semuranda-rume waMwari akamuudza mambo Herodhi kuti zvaanga aita zvanga zvisina kunaka pamberi paMwari. Zvino nokuda kwekuti akanga atsiura mambo Herodhi, John the Baptist akasungwa ndobva aiswa mutorongo. neCV yake iri impressive yese iyoyo akaona akumutorongo behind bars. Saka izvi zvakaita kuti Johani Mubhabhatidzi asvike pakudhauta kuti Jesu Kristu ndiye here Mesiya, ndiye here anotaurwa nemagwaro kuti achauya kuzoponesa nyika. Ukafunga pamusoro pezvaitika kuna Johani Mubhabhatidzi apa nechimiro chake chinotyisa, kuti angadhautiswe nekusunga chete, unogona kumusora kuti apa changa chiri chiitiko chisingatyise, kuti Johani angabva adhauta Ishe Jesu Kristu, munhu waakambonongedzera achiti, tarirai muone gwayana raMwari. Nguva pfupi haasisina chokwadi chekuti igwayana raMwari chairo here. Saka Johani Mubhabhatidzi anotuma vadzidzi vake kuti vaende kuna Jesu Kristu, vanomubvunza kuti ndiye here Jesu Kristu akanyorwa mumagwaro, ndiye here Mesiya, ndiye here mwanakomana waMwari. Uyu mubvunzo uri kubva kune munhu watingati mujaindi pakutenda, pachitendo muupenyu hwevanhu.
Madoubts chinhu chinoitika kune munhu wese, ndinofunga kudaro, nokuti kana munhu ane chimiro chakaita John Baptist achiita madoubts, watimo munhuwo zvake, mukristuwo zvake akafanana neni, akafanana newe, tikasangana nematambudziko tinowanzosvika panguva yekudhauta. Regai nditi sevanhu tinodhauta zvinhu zvakaita sei? Tinodhauta sei? Kana zvinhu zvatiomera muupenyu, tinogona kudhauta ruponiso rwedu. Mukurarama kwatinoita tinokanganisa, kunyange takaponeswa tiri maKristu. Chivi chinogona kuuya nenzira dzakasiyana siyana. Tosvika panguva yekufunga kuti ndakaponeswa here zvechokwadi? Satani anounza pfungwa dzakadaro mukati mepfungwa dzedu, totanga kudhauta ruponiso rwedu nezvinhu zvatinenge tisingagone kuita, kana nezvinhu zvatinokanganisa kuita muupenyu hwedu. Panguva diki diki takutodhauta kuti ndakaponeswa here inini? Sei ndiri kukundikana pane chakati nechakati? Sei ndiri kurwadziwa nechakati nechakati? Saka chimwe chinhu chatinogona kudhauta ruponiso rwedu. Chimwe chinhu zvekare chatinogona kudhauta ishoko raMwari. Tinogona kuzvibvunza kuti iro shoko raMwari zvarinoti, Mwari anoti handikusiye uri wega, asi panapa ndatambura zvikuru, panapa ndiri ndega, hapana rigona kundibatsira. Shoko raMwari iri kutaura chokwadi here kana chiti Mwari haandisiye ndiri ndega? Nokuti zvinhu zvinenge zvaoma, zvinhu zvinenge zvarwadza, zvinhu zvinenge zvanetsa. Pamwe unenge uri munamato yauri kunamata, ona sekunge munamato iyi haisi kupindurwa, asi uri kungonamata zuva nezuva, nguva nenguva. Zvirokwazvo shoko raMwari rinotivimbisa kuti Mwari anotipindura munamato yedu yese, asi nedzimwe nguva tinenge tichida kuti munamato ubva wapindurwa ipapo, kana kuti nguva iyoyo kuti tive takasununguka, tive takabatsirika pane zvinhu zvinenge zvakatibata penguva idzodzo. Tinogona zvekare kudhauta kuvapo kwaMwari. Nedzimwe nguva unoona kuti unoedza kutaura nevafundisi, unogona kutaura nevakuru uchitsvaga rubatsiro, asi ungoramba uchiona kuti zvinhu zviri kuramba. Wofunga manje kuti iro Bhaibheri shoko raMwari, ari mupenyu here Mwari? Aripo here Mwari? Bhaibheri shoko raMwari rinotiudza zvakawanda pamusoro pake, asi muupenyu hwangu kwete, hazvisi kuitika. Zvichida Mwari watingoti Mwari haapo. Madhauta anogona kupinda mupfungwa dzemunhu. Pamwe tinodhauta kana tinge tarwadziwa, pain. Kurwadziwa kune nzira dzakawanda muupenyu. Pamwe kurwara chaiko unorwadziwa zvokuti unoona sekunge mishonga uri kupiwa nachiremba hausi kushanda, nokuti unenge uchirwadziwa zvakadzama. Kurwadziwa kunogona kuita udhaute kuvapo kwaMwari kana kuti uvepo hwaMwari. Saka hatigone kutarisira John the Baptist pasi kana kunge kuve tinomusora tine CV yake yatyisa kudaro, akasvika panguva yekudhauta Mwari. Saka mubvunzo ndewokuti kana uchinge wasvika panguva yakadai, ndinovimba kuti mazuva ano vamwe vedu tiri kusvikawo panguva dzakadai.
nezviri kungoitika pasi rose munyika yese. Mazuva ataakurarama hasisina kufanana nemazuva atairarama kare. Zvinhu zvaoma, zvinhu zvaakunetsa. Munhu wese ari musituation yaasina kujaira kunge ari kubvira akaberekwa, nokuti zviri kuitika panyika rose nhasi uno hazvisati zvamboitika kunyange mulifetime yemaparents edu. Saka toita sei? Johani Mubhabhatidzi akatumira vadzidzi vake kuna Jesu Kristu mbune kuti vanomubvunza. Saka Jesu Kristu akamupindura nenzira inoshamisa. Havana kuti ehe, havana kuti kwete. Vakamuti kuvadzidzi vake vanoudza Johani Mubhabhatidzi kuti ari kuona vanhu vasingaone, vari blind vachiona. Aiona vanhu vakaremara vachiita zvakanaka, matsi dzichinzwa, vakafa vachimutswa. Zvirokwazvo tinoziva nyaya yaJairasi, akanga ari mukuru wemasinagoge. Naiyewo akarwarirwa nemwanasikana wake. Mwanasikana akasvika pakurwara zvekuda kufa. Jairasi uye akatsvaga Kristu. Asangana naKristu akamuudza nyaya yake pamusoro pemwanasikana uyu. Asi tinonzwa kuti Kristu anga akaunganirwa nemhomho dzevanhu zvokuti zvaitonetsa kuti Kristu afambe. Asi Kristu akadayira Jairasi achimuudza kuti achaenda kumba kwake kuti anobatsira mwanasikana waJairasi. Asi izvi hazvina kurumidza kuitika, nokuti pamhomho ipapo Jesu anga asingameke progress yakanaka yekufamba. Achinzwai panga paine mumwe mudzimai akanga aine problem yake yekubuda ropa kwemakore anokwana 12. Ndati mhomho idzi dzainetsa kuti Jesu aipe progress yekufamba. Achiona kuti mukadzi uyu akanga arwara kwenguva yakareba chaizvo, zvichireva kuti akanga awiki mumwiri yake, asi akakwanisa kufamba mucrowd imomo yakanga yakazara nevanhu, kuti angonobata chete mucheka wejira raJesu Kristu. Saka akashingirira mukadzi uyu kusvikira anobata jira raJesu Kristu, ndokubva anaya. Saka achinge anaya kudaro, Jesu Kristu akaziva kuti simba rabuda maari, ndokubva acheuka akabvunza kuti ndiani andibata. Kusvikira Jesu amuona mukadzi uyu achitya, akawira pamakumbo aJesu Kristu mukadzi uye. Jesu Kristu akamuregerera zvitadzo zvake nekuda kwokutenda kwakanga aona mukadzi uyu. Asi izvo zvakaita kuti mwanasikana waJairosi ange afa, nokuti nguva yange yapera. Chandinoda kutaura pano chekuti kunyange zvakadaro, Jesu Kristu akazoenda kumba kwaJairosi akamutsa mwana waJairosi kubva kuvakafa. Nyaya iri pano ndeyetsitsi. Tichaverenga kuna vaEfeso 4 verse 15 and 16. Tinoona kuti Jesu anga aine tsitsi, ainzwira vanhu zvavainzwa vanhu. Anonzwa zvatinonzwa isusu kana tiri padambudziko. Kana tichirwadziwa, anoziva kurwadziwa kwedu, nokuti anozvinzwa akamborwadziwawo
kudarika marwadzirwo atinoita isusu. Saka Jesu Kristu muprista mukuru anotinzwa, anotinzwira, nokuti iye wakatambura kudarika matambukiro atinogona kuita isusu sevana vake. Saka ndipo patiri kuona Jesu Kristu achipindura John the Baptist kuti aone zvese zviri kuitika muupenyu hwaJesu Kristu. Kuburikidza nekuona ikoko, madoubts aJohn the Baptist akabva apera. Nesuwo kana tasvika panguva yekudhauta, madoubts edu tikaisa kuna Jesu Kristu, Jesu Kristu anosangana nawo otipa maropafadzo. Saka John the Baptist akasimbiswa neripoti yakabva kuvadzidzi vake vachibva kuna Jesu Kristu, nokuti zvirokwazvo vakanga vaona mapofu achiona, vakanga vazvinzwa zvekuti vanga vari matsi vainzwa, vakanga vazvinzwa zvekuti vakafa vaimuka. Saka nechimiro chake John the Baptist akakurumidza kusimbiswa nemabasa aJesu Kristu akaripotwa nevadzidzi vake. Ndati tikaverenga kuna vaHebrew 4, ngaitiverenge vaHebrew 4 verse 15 na 16. 15 inoti, nokuti hatino muprista mukuru usingagoni kutinzwira tsitsi pautera hwedu, asi wakaidzwa pazvinhu zvose sesu asine zvivi. Naizvozvo ngatiswederei tisingatyi kuchigaro choushe chenyasha, kuti tinzwirwe ngoni, tiwane nyasha, tibatsirwe nenguva yakafanira. Zvatiri kungoreva ndezvekuti panguva yekuomerwa, panguva yekurwadziwa, panguva yematambudziko, kunyange akaoma sei, tine muprista mukuru akatambudzika kudarika isusu. Saka muprista iyeye anotinzwira, hanzi anotinzwira tsitsi ende anotiitira nyasha. Ndo zvakaitirwa John the Baptist naJesu Kristu. Akaitirwa nyasha, akanzwirwa tsitsi, kurwadziwa kukatenewa into blessings. Saka iwewe neni mudiwa, mazuva ano tinogona kunge tikasangana nematambudziko anoita kuti kunyange vakuru vasvike pakudhauta, asi Ishe wedu anogona kunzwa zvatiri kunzwa mukurwadziwa kwedu, anotiitira tsitsi sezvataverenga kuna vaHebrew 4 verse 15. Kana achinge atinzwa, anotipromisa, anotivimbisa kuti achatiitira tsitsi uyezve achatiitira nyasha. Mwari wedu, Mwari watinotenda kwaari, anotinzwa, anotiitira nyasha. Ungaise here zvese zvinokunetsa kwaari nhasi uno? Nokuti kunyange tikafunga kuti kutenda kwedu, kuponeswa kwedu hakureve chinhu, kunyange tikafunga kuti shoko raMwari harireve chinhu nokuda kwekurwadziwa, kunyange tikasvika pakufunga kuti Mwari haako nokuda kwekurwadziwa, asi Jesu Kristu ari kutivimbisa kuti anotiitira tsitsi mukurwadziwa kwedu, mukushayiwa kwedu, mukunetseka kwedu, iyezve anotiitira nyasha. Mwari wenyasha norugare ngaave nesu panguva yakadai. Muzita raJesu Kristu Ishe wedu. Amen.